Greetings, guys. My name is Jerry Nyazungu. We are here at Ask Jerry the Shattered Vendor. So today, by public demand, I want to complain. 45 minutes and 3 weeks. So I'm going to go. How is it? I'm going to go. Controller. So tell me, how do people survive in Kadoma? Is it mining or farming? Kadoma is mining. Mining. Mostly. Kadoma Kweko is mining. It's mining. Gold. Gold. Seat of gold. Kadoma is seat of gold. Seat of gold. Yeah. I want to die. Seat of gold. Seat of gold. Okay. So from interview that I gave last time, today. I mean, I'm just being there is remaining, but today I want to focus more on Nyema Buke. Yeah. What inspired you to Munyere Mabuks? Okay, thanks, Jerry. My books, you know, I'm going to write one book. One book, you know, I'm life young. You know, because I'm inspired by one disease. My tongue around the guitar. Kukadzira kampani, kukadzira image ya Cossy Rules. So inda yungu funga kuti, dinofana kuinspire, dinofana kusia njukutu wanano zizao, kuti you can start from nothing to someone. So ndoja yungu inspire, kufa kudara. Taka gara nchungonyora. Tenda usangana na Jerry, manji. Wala Jerry, achiti ndo mabuga nda kunyoro. Ano nyoro. Tupa ndaka usangana, I can write sisi, my books. So right now ndine two, nandu kunyora. Pane wanda dango budits na wakazo dita mabunga nyoro. So pane ringu landaka nyora na reach two. So ndine two mabugs. Rubudari. Sana ne time. Because rekutanga ronetsa rakuti. Shanaita rekutanga. Rekutanga runonzi I've got a story to tell. I've got a story to tell. So every time unoramba une story to say to tell. Every time unoramba une story to tell. So like for example, under counselor, no, for sure counselor, experience and that guy say, quiz some book. Exactly. Then take more Mazuruse. Take more Mazuruse. I can standard. Kuti Cossy Rules, a consistency builder. Then when I'm the topic, my turn up. Tasadam Bodora Tese. Serious? Yeah, that's it. So when that is the topic, I actually want to. But no, I've been watching you. Vagda. Cossy Rules, Inga Ingoripo. Exactly. Ingoripo. So. There are so many companies. Agawia. But because it's Rebecca Tanga 2017. Up to now, Singoripo. Michurungojimai. And so, Panajo, no fun of share on a man. Shunita would see company Ako Sapwe. Sansa broker. Exactly. Mangwana Tanga Company. So, no Panajo have an inspect. No, I should read that book. I could see. And Ananga is very angry. I should sure. You can do this business. I could say you'll survive. Okay. Sakachitari Samanji, Apa Makagona. Because why? Why in situ Nyorama Bukwa Kosha? You look at former president Mugabe. I think his story is a movie, documentary. Ragazar. Vachi Baku Wondo, Vachi D, Washita politics, but everything. It's what in a view you open it. So I find it's an opportunity to lose. Probably Bukiro Regona Vita, one of the best sellers in the world. Because Munwe says, any side there are not our names from Gabi. But you're not only as good. Like a matter of Tioma Zuris, Ogatora Nes, of course. But it don't go to cost watch and funga. Yeah. Because I'm going to cost her enjoy Chagatica. But when I cost her, it's a social to enjoy. It's no chandodi. Chando enjoy. Saka, okay. Tichitarisa, is it more like a biograph or a tutor as a book or a good
rine upenyu hwenyu here or actually tikutaura zvema how you experience in the business wanhu vanga tarisira chi. All right, under taripo 2 a story to tell ndinotaura Cossy as a person. Exactly. Life yangu kubvira ndichitanga vhiramu kuchikoro ndiri kuchikoro kusvika pandiri nhasi kusvika ndigare muinterview naJerry nhasi. So ndiri kuti I have got a story to tell, which I think that story is very important. Sezvo vataura zvaya president, former president, the late, you know, the time of Christmas taitoenda muma TV exactly vachitaura nhoroondo yavo exactly. So ndaiti nini Mwari ndoda kuti ndisvikowo ipapapa pekuti ndinenge ndine zvinhu zvekuti ndinozotaurawo zvinhu zvinozoinspire vanhu. Exactly. Ndo bukiro rire kuti I've got a story to tell. I think my story nini can change zvakawanda. Then iri is just a business book. Rekuti kuti business rako survive. So ndakuenda ku practical yandakadzidzirawo kuna Jerry kuti hatidi kutaura fiction yekuti wake god no basina zvibatiso zvacho. Exactly. So this book now ndengo kuzva kuti I think ndakanyora 15 my principles. How you can sustain your business and grow. So is that one related to it? It's about chete my principles. How can you sustain your business? Good. Sangatanga nire kutanga. Re kutanga inini pazvafana pandanga nyora. Ndaiti ndirikunyorera if I ndoti my vendor vano ntariswa pasi. Ndichito driver chiya pana apa ndatosvika pakanzi pa bazi ranga rakadonzi. No vendors allowed. Okay. Kana kuenda pa place pane pakanzi ma vendor adiwe. So ano ndongo ni maperembudzi. And at the same time also ndaida kunyorera kuti no kana uri vendor mafungura mbongo uri vendor. Vendor, yeah. Unofanga kuti wo vendor uchiita uchi upgrade zvekutengesa. You know what the chartered. Exactly. Because when we talk about madomasi but unogumo kutengesa kana mota, kana kutengesa kana gold, kana kutengesa kana chi, you're still a vendor, but in a different way. Imimi makarinyorera imi story to tell range. Muri kurinyorera ani wamukati right now makafunga munhu wamakatarisa mukati uyu. I think mukunyorera munhu akaita sa Jerry here. Tikunyorera vafana vedu vari kuchikoro here. Because zvakanakira book is never going to live for this generation only. Rinogona kuzoto inspire umwe munhu after 100 years averenga kuti but makule edu aito zvirova zvakadai akabuda nechi nenyika. Saka imi mamuri kutargeta ndehupi chaiyapa. All right, thank you Jerry. I've got a story to tell. Ndiri kutargeta munhu anenge achifunga kuti hana hope. Munhu anenge akafirwa nema parents, munhu asina chekutangisa kuti ndikatanga business sei. Munhu yawo kuti aroda kuumbiridzwa, azive kuti you can make it in life. And it's not about money. Inoita kuti munhu budirire. Yeah, ndo be idoro. Haridi mari. You can start otosimuka otoend. Ndosvika level rangu ini hangu asanda svika pandoda but pandiri pari right. That's good. Saka tikuti yeah, chi chacho chanoda. Ngatimboti turi kuti vatano pati chaita book launch. Ayo tida kuti organize is ku book launch. Tida kuti tikaita turi tumbozva kuti chinodiwa chacho kuti munhu a survive right now. Tichitora pane munhu ari kulupane right now. Pane munhu ari mukwekwe wamabhoko. Pane munhu ari ku kunyanga uko atora kuti any guys ka ndinga kumwa hunga namushongo yemakonzo kuzi mai handina baba handina hapana munhu andondoona sechise munhu denda nongofa hangu ndango zvangopera pano mwana acho zvizvi patichati kuburitsa interview nei pane munhu anenge atori pamuti ari pakati pokuzvura ndingamudza kuti chi. All right, I've got a story to tell. Ndakarora my life ya injisa tsitsi baba namai vanga vasiyana. You see, so zvirava mane single parent zvine zvakaoma. But in my mind ndaiti nini ndichabudirira. In my mind ndaiti nini handifenda kashandira munhu. In my mind zvazvingori mufungwa ndaingoti I will make it. And then ndai visualize life yangu. So zvese zvandiri kuita izvi ndakazviona ndiri mufana, handisi muprofit, handisi, but zvakatangira mumind. Mindset. Bozi kutambura kwakaita mai vangu ndokwaindi no ina ndidi kuti titamburewo. So zvizvi zvinoita kuti tisatambure. Ndozvandaingo focus on. So experience yangu now ndiyandakaisa mubhuku kuti zvakatangira chi mumind. Zvazvinonzi mindset
you got to garage it into the chakatis. Unoji, unoji why. Just like you said, so Pandrivana Pandruto Zauti Gorej Pera and Fanotenga Chitipa. Manager and Dina, Tengara, Madam, Dog watching the motor, Dogwaka Lodge, you don't mind. But and Santa Tang and Santa Mubaji, Tapanapana Bunura Maruti, Nziawana Maru, but it's in mind, would the Lodge, I get us so. Drakuvaka like Uchipinda Mwara Pane to Mbatoka Wakwa, I think the FB bank. True mind mang. So it's not angry mind. Which is funga every day. Kusindu fana kita shakadai, nifana kita shakadai. So ndoma tangula kata Cossy Rules. Cossy Rules mind, ene ndrimu na noda mbiri. Ndaka gara ndisito ita ndrimu ni kutito na kufaro. Ndaiti ndisi enti famba kwa like watai gara kupa kurazi. Ano zaamne mune uswa mrodu. Ndai famba ndisi morosa uswa so. Zuto wa nekisi, nishitengwa na rundi farira. So kataka so bidam politician. Watikona na rundi farira so. Zuto wa kama kudara, you see. Ndaiti si famba so. Ndinishita ora ne miti so. Okay. Yeah. Right now, ndrumu na nungo fariga ni walu. Iwa unaka chano ndu yengira. Abada. So, zunotanga ne mind. The mindset is, wakuda unufana uzi visualize. Drop down. And there's no etika exactly. Wakuda. Imagine, daga ita timi yebore. Panda ito ti, tuta zoita usa jomo sonu. Ndo ita timi yangu. Ndo itambira. Ndo ikocha. Indine certificate ndo kukocha pa ndiri pala hapa. Serious? Ndaka tamba team, ndika ndo ita tubu. Saka, JSA is no valid mindset. Saka, ndore kuti I've got a story to tell. Okay. The way I started business. I'm not tanga ni mara. Magata nga se. Kwa mwano, nunga da uzia. Kwa mwano, waka misa pataka mbote wa rapepe. Nda, tunonye supabate. Na siti nika, tine time ya tapuwa ya utimbo. Utimbo pati turu. Mangata ngasi. Kwa mwanu wanufungu wati fiction. Chanzuwa nunza, ama motivational speaker. Aiwa, wangu taura ni kutu wadai. Asiti na nunga wati mimote. Ima, kuma kwa swaka tangasi. Kwa sunungu nungu tuturuti, parinu kuda buku irika. Munezafu wanga jiri manjira, shitara wati iri. Ndo buku richeda wati. Kwa sita kusandura pfungwa zedu. Lai, wama mshita wata zeshe. Tere sa unakaita sana Jim Rohn. Wafungwa ndesho kwa Amerika. Kana shiti business aritangwe. Mindset imu. Mindset. Yeah. Uka visualize accident. Ungono dono wama accident. Wama accident. Uka funga za wana jigarezi funga za kaipa. Kashinji kupinda mnezo za kaipa kuri very high. Yeah, but kana waka funga zuri positive. Kuta inini ka. Ndogo nungu muka na asi, nchuri ni chinja kati, nga mshita ura zeshe. Definitely the power of mindset. Imi makai guona ati ya cho mchiri mdiki. But pa ndao punza ndepe kuti, imi makati anga say number one, number two, muna anu ita say kuta develop a mindset. Imi probably it's a talent. God given talent. Ya tungu uya, you've got, kuna wana ngori negative kwa na maa ustari. Ya kuti even unga tawara wati, 1+1 = 2 and 3. Ato kuta argument, utayazwa, utarewa zidi, aziite. Saka hindi maida ungo bunza inini pana hapa ndepe kuti, ti uzeti, ima kati anga say, mama tu uzafutu ti, munu kana akura manja, ane 40 years, ane 50, ane 35, ane 20 years. How can he start to say, ndaka kukina mota ni kama ka kid, kandakata akura. She's 16, but she said, I don't think I'll grow old. That's why. And no funga in Indofant Center for 20 years. Shit. That man said, you should not also come to pass. Ato garazi, but lying in a routine in 20, did he? Gatine. And I don't go feel longer, I'm 2000. I just want to for 20. You see now. Tuku fatiru adi. No mindset, doctor. It's not my mind. So, matangula gaita kosi. I guarantee you that I'm not doing it. Even in Zio, my songs say that. Serious? Yeah, and then my songs open and now. And I guarantee you that. So, I'm not going to do it. So, Baba Rafa, this is Form 4. But as I said, I'm Buddha. Baba Rafa, Baba Wangu, I'm going to breadwinner and family. I'm going to have Zingwa Bamba. Hey? Imba ya Baba. Hey? My dad Zingwa. Nana Bamnin. Hey? They are still alive. So, I'm going to have Zingwa. So when the zinga baby, when the zinga baby, then Papa Bawako so, Papa Bawako, Belize girl, father Bawako, what zingiwa. So the na sekuru angwe garaku Glenora, doaga vandi. Chidong mo zingwa na zaka no hande Glenora, ndo no kucha garaji bas. Abu nanda ka pasa from four, nanda ka zupasa ka. Ansi akwanza kwenye elevo. So nanda vanda wya kuno ku Glenora. So Glenora now, mbuya ande gara now. Waida kuti ndichage basa semunanga ka pass
inifungwa zangu zichiti andikwanisa kushandira chi munhu, you see. So ndanzi tikanzi ndamuforira basa ndaingomuka ndavanoenda ku gym. Ndosanda ku gym. Slaku kudya todzoka. Ah, vasakuna. In 1998 kazvira zvakadhakwa. Vasakuna. Then but I rent ipapo manje this other guy onanda kakunda kupasa kabvano wana basa rechire chigard area of vanzi koporo ambe yangu vataka kuvava kuti urofara kuita waitoita koporo koporo au guard ndingo chicheka chi wa guard mwe wangu chi hazvisiri izvo in the life yandi tori nayo kwandora kuenda, you see now. So ndaida mai wangu zvakanyanyisisa vakabva vakafau food. So ndakanda tinini chadzokera kukadoma. Ndane mari unofadza mai vangu ndodzi ndoenge ri motivation. So ndakanda nda apply ku army kandowa ndoche kutanga ichi ndaingoda kungoti like was kwami my team kana train handiti maizopiwa mari I think mapiwa mari vaizotenga tenga zvine zvavo dzoka rumba. So ndakundira kundingodzokera chi kuna mai ndonovafadza. Then ndikazofa ndafa ndaenda ku DRC bose ndokanda ku DRC ndikazofa but mai vangu vaita sei wafara doye zvandaida chete shamari mandapindurwa kunzouya tikati ndiende mandaudza mbuya wangu aivaiti tsvakabasa tikati ndanzi ndiuye kuami but inasuda kuenda ambe yangu akati aiwa enda vanokutsvaga utozomborara milife iri peace ndikati anogonditsvaga sei ini ndazotadza kuenda akatomboti waapply ukarwara ndikati ano handisi kubaya tabva ndarega vaya. So ndarega mandichita chikata hedu zvimwe. So zvakaitika nawo Panano Leonard Jakati. Oh, Leonard, mkoma Leonard. Yeah. Ndopane legend. Legend ndopane trigger life yangu baba. So na Nano Eric Knight. So ndakati ndabva ku gym. Ndaenda ku gym ka 2. Mandadzoka ndakarara kuma 5. Ya 5 AM. Kukabva kwabuda song ya Jakati. Ekuti bvuma kufira kodzero yako. Mwana weropa unoda kusindiswa. Usika kupi uchibata uyanga pamba baba ndakabva ndagaya kuti apa ndinini ndine imba kainini imba iri kumba kuenda kadzingwa inini. So mashoko azvakati aya manje kuti bvuma kufira kodzero yako ndakati rega ndinofira kodzero dzangu exactly. So ndanga ndasimba mai ndichijima nawo. So vanangomukaona mbuya vaya ndikati mbuya ndakudzokera kukadoma after 2 years sanambotsika kukadoma mbuya wangu akati ah kwenda ndakubata rafu here vakufila kuti vaende batawo nano tutsokera nas through that song so ndadzokera ndasimba manje ona ndichisvika pa gate ndikanda tsvaga zidanda ndikadonorova nabamunangu panichava rova police ichava involved then ndovanda betsirwa nichi tora nyayangu ndozvandaida because ndovanga vari line yekupesira family kavanomeka ma decisions. So hapana kumwe kwandaita sei kwandainjiwa. So ndakanda ndati ndanosvika ndova rova stereke ndikarova na madharangu ayaka panoya police ndovanda taura chi nyayangu. So zvinoita mwari nawo mwari ane mashandira ndiyanga ndidzokere ikoko ndichisvika vane danda vakabva vandimhanyira seprodigal son anaba munini avai watsoka watsoka apa ndine zidanda apa ndangurikanda watsoka. So ndandakadzingwa murumu handiti ndatsoka tsokera murumu makwe imomo vanonga kugara vabva vabviswa murumu ndibuda izvo zvizi mutodzero confused now kuti chichiri uya kuzokurira kodzero yangu but vanhu vanondibata vananzi mangwana kubasa takuita zvemining isusu mangwana kubasa unembe dzakaita sei muzati pa 2 years embe dzedzapera ndikati embe dzangu mandapiwa mari echi embe you see mukana kubasa mai ndiwe manager wewe wakapasa form 4 ndozvangu tanga idaro zvishuwa mangwana ndikamuka nyenda kubasa and one. So tenda kubasa pepa semunanga kapasawo ndakabva ndatora chi cramp chekupega mind peg. So ndaita mind peg napa munango vhati no isu takushandira kumine iwo takusira office chipegera vanhu iwo mari ndeyako mari baba munhu wacho. So vanondibatsira singati kwanzi mari yacho ndeyako maratanga kupega pega pega nomozova vati kumine kuri kuita mari yakawanda mari yakuita ishomai uya kumine. So ndakaenda kumine handizivi chikorokoza. So kumine handiti gold inenonzi belt mari rinofamba naro. So ini ndandiri zimonyaka. So ndaingokumba zvimatombo zvese ndongogiga chikwese chikogiga anambopinda pasi chii sadai giga zvimapowder zvakadai so because of power energy
tagigabe patinozobat but zvaibata zvine zvakaita zvakawanda zviri worth it because wango giga chete and that experience tango bata mari kawanda so tichikuita ma fast forward so ndabata mari iya chakaya mfungwa dzangu kutambura kwa mumzi wangu so tanga bata mari kutanga ndakanda kuna mai ndakandoma ndanda wanai saka torai see mumzi wangu akati ah ndiwa shanda kayo Tora ya wani. Ayo, wakati tora ndo yako. Nikata ayo. Ndo mara mkata tanga wabata. Tora ya yesi. Andina kushita ndaka so shita tanzi zino beti rama zwanu. Nchi zwanu anunga chipari zao. But I didn't know that. Mwana kutuna mwomu zino tora yesi. Mwaza kata anu wa shita. Shataku ita. Taku ita ni pakati. Kateta hafu. So every mara ndo yabata ndo yenda chino uta se. Mjibu kwa mchino hapa. Iyangu hafu imanji. Ndai save. And it. Yangu. Ndai save. So pamne ya wana ndukushanda vanti watu wa manager wa mine and all manager pa mine pepe marende hore yange kawanda but vanti ti wewe chichagwa vashandi vako pasiye mine papo so ndakabva ndaita breakthrough yacho manje kuti ndakabva ndati nini yandai wanda kuna bamunhu kundo yange riye ma cost ya yandika yangu ndinotanga kungoita se ku save saka batika na cent chingo save So pande bank runs Beverly. Pandakati I became a millionaire in 21 years. It's true. Beverly and that never then no banka mari. Every day. So I said I'm going to banka mari. So I bank ndakamira pa line so ndakava ndangonzi uyakuno. Akukwanise kumira pa line apa. Ndatinda. Unzwani mari yo. Iyo unopinda munonzi red door. Manager ndi anokuseva. Ine ndi nazvo ndikuzviziva ndina pasa nazvo. Murikorokoza. Korokozi. Kwanzi ndoma unopinda wangu. But hazvina kuuya musoro kuti nditi ndaita mari. Bhozina sina kana moto. Andowa. So ndakazotenga fridge ne room divider. So mine ine vaba munhu wangu manje vanga vasina. Ndova ndadzingwa futi basi. Kwanzi. Nzaruba. Aruba uyu. Apo ine sina pfungwa dzekuba bhozi. Pane imwe family and I admire vaishanda as a family so myself those and I da ndasana kubana cent vananzi ah angatenge fridge pano vasikona kuti varundorisa mari yakawanda iwo nhosi kuita musoro isi now saka ndadzingwa pepe basi mwari zvanongoita mufeso pa bank yauya manager nanasanza ndamuona zvototi handiziko hari ku Beverly angari muchuku so bvaya kwandiri mwezi akanditi kwatuenda uko mari isha net Saka iwewe, budi samari yako mchi? Mbengi. Yeah. From nowhere, and this is samari yangu. Matataka withdraw mari every day. Sisa baswe mbeda, ndaya gara one room. Sisa baswe mbeda, baswe mbeda. Mwa mituwa uzo milioni ka. Tati tuna withdraw mari pepe. Shua kufakweta crisis ya mari. Andoa. Kweta crisis ya mari, nda zingwa basa kai. Ndaka banda tizirwa, indaka tizirwa. Na maikosi. Pakati tizirwa. Dine tuko luwari koko. Na tizura pepa ya. Matati zota kuta madamu inda zingwa basi. Iwo nungo chitenga gold panu pamba. Inini ndo matatenga baskoro. Instead of kutenga motor, matatenga baskoro re green so. Si mountain, si ma spring. Matatanga kuenda nungo gold kuno nizikume flower kwa pingu. Matatenga na 10 grams. So ndenda every day. So kwa matkofu. Ukukaza chitenga oji, but then. Ndo tenga sa gold rare oji every day. Urunzi zame. So, Takosa di bedei, tutuna proof the day to want. But marindi nayo. Bandrungo daunge, ndutu chufa baskuru. And on. Trungo garam one room. Fatasutura vadeta two. And on. So, ndaita maria ya manji. Pane the first person, jirimo mbukura chero rira. Pane muna akango ya wani, zikuti munu yu. Aka bakubi. Ango takara so aka bashuka uvanoka pa windu. Uvango pfugama. Vakwanzi ndirikutsvaga basa. Handizi. Ndiye first mushando wangu iye. Anonzi Oliver Odera. Akataura akapfugama so. Anotsvaga basa. Ndati wabva kupi? Ndabva kurimuka. Urimuka nekuevhali kure nekure. Unondizii here? Handikuzei. Saka ndotsvaga basa. Panapa pana kana garden. Togara two rooms. Hatikwanisi kuita kuti tokuti garden boy. Kana kuti chi. So zvakanditira fani. Pandine chingoona nge ndimwara ndakachindishandisa. Sanda kana muti ndanonyora. Unazi ya yego apply application. Yes, ndeta mafanizi. Ndeta kuona pages zake. Ndeta nyora application. Vano nyora. Fine H2 pa chichi. Mandato seka na madamu. Ndeta anoja hita ish guys.
anuko sari muna write. Aunga apply pasi na chiripo. Stingo ripo two. Watanga na mwana. Pandamu tiko write pasi waru one. So anda kuita yon dao tutenge gold. Tuna kama mwuzi. Indri muno gorid. Kada utenge gold. But gold, naka mwuzi a theory, not practical. Gold, rakadai. Gold is not out muna juto gold. So. Pandamu uza jesu. Pandamu pamari. Naka wanda. Manam pane acid, that's acid because I got vaisa acid yacho mumwe vara ino vara pisa ka. So I got sina muna ido tambura. So I got talk about 1 week I should go far pane raka varuka ino adora. Manam ona ma principle is kuona kuti onda zve gold because so that guy ndakango mudza ma principles ye gold. Koto kadai. Then ndingo chifana kuya every day. But then of it exactly zvozvo. First mshandu wangu. Sandu kutu kutu zi mindset. So mindset yangu ya kani zoti nini chaita mari nini. Chaita shandi, chaita say. So nungu zoti nambana yane tsoka. Nakangu muti. Tata utenga goride. Regu denza manji. Pwa utenga remusango kama point. But goride arine munu pasiri. Fute zori ila. Chandaka muti zosu. Ah si. Iwewe. Uchaita mari. Inini mcheta mari singaite saka mese mcheta mari then cha employ avanhu ndiromudza chifamba netsoka so cha employ avanhu chetanga ne 5 today iyakasika kati inini kuita mota ndikandikukudza cheta mota iyo you see then tova employ avanhu zvishuwa takatanga 5 tikasvika kumunamba ikuma 100 vanotenga gold but shanda panzvimbo 1 so fast forward zvishuwa the time I got to 14 motor. The one. 14. Mugazi packers is 14. But then, Negutenga gold. And this one. That's it, 14. I still remember. And I don't know what I was. The person that I don't know what I was. I still remember. That's my Kurukosa. That name we are good. Tenga motor. And dog Tenga Kunda. Sign and when I Tenga motor. One, I'm going to go to the house. That I was Namstor is good at Muta G 14. But that Torah to Oliver, Mandamba and Farida, Mandama Pavis and Dong Mode. But you mistake in life. Through experience, I would go and motor for free just like that. Takaba for free. Double for free, Papa. I should remember that son of Ang, my mother Mongo, and now Dampa motor for free. I eat an accident, the same spot every day. Kuti aditi aibva kwanenge aenda kunotamba uko pakudzoka pakutena ndidika aibva tenera muchi so akaita ka hobo ndipanangana ndikaita mistake kupa munhu moto exactly saka ngwane maraiti ka dona waibudisa waigadzirisa but ndakazona kuti this is not it so ndo imwe life ndakangobva nchingoita okay thank you so much it's just the intro thank you so much I think on ari kudzidza zvakawanda story iri very inspiring so zvachaita chakotsora ka short break anditi then vatereri vedu ramba vakaterera guys muri kunzwa kunobva vamwe vanhu vanobva kwakaoma so let us see each other after the break thank you welcome to Zambia a land of opportunity for entrepreneurs all over the world Zambia offers a host of benefits including duty-free access to regional African EU and US markets our progressive banking legal and insurance services meet international standards and our thriving stock exchange provides a conducive environment for investment. Zambia's diverse economy
presents a wealth of opportunities across sectors such as agriculture, mining, tourism, renewable energy, and many more. As a politically and economically stable nation, we would advise you to explore the potential for your business expansion and growth. So, if you want to take advantage of the potential markets in Africa, consider investing in Zambia and let MNJ be your partner for success. After all, we are here to build timeless businesses. Call us today and we'll help you set up your business in Zambia. Hey, you. Yes, you. I see that you're struggling with everything. The constant flow of orders, piles of inventory reports, and financial reports is becoming too much, isn't it? Well, what if we told you that there's a better way? Palladium is a solution that helps you manage your entire manufacturing process, your inventory, your projects, and much more. No more endless calculations or spreadsheets. Palladium gives you the tools you need to run your business more efficiently. Hey, why are you waiting? Call us and let's make your work simpler. Welcome, guys. Thank you so much for watching. Ask you Jerry the chat adventure. That pano namkoma Cossy. Patukutaura zve mining, zve business, nema buka o 2 hour kunyora. Saka pata pata vara. Wangu ashitaura nyema principles. Namkoma Cossy. Pane panda bata pa olive oil. Magamudza imi ma principles. The do's and the don'ts. The code. Ndakuti mudzo. Cossy zviri kuitika ka. Dinonge doctor so vakaya kwandiri so imwe client yangu so aita mari kuchiti kuchirimba kwa mine kushamba huko vakanyura kanzi Jerry I lost almost 180,000 hapana chakadi chakabuda saka munhu esa anongo feel out god rine mari it's just like munhu esa ane mabhazi munhu esa kangoita mabhazi nobvanzo aita mari pachiboyi chedu saka ndezvipi zvima do's and don'ts zvekuita kuti vanhu vanyure vamwe vanoti god rine success vamwe vanobvataura ma theorist vamwe vanobvati ndere mushonga kana usina kumbobata mushonga hauite mari naro god vanhu vane zvakawanda zvavanotaura nezvaro imitudze ndimi expert okay I'll give two references pane gold rekumaina handiti kuita gold rekutenga indotenga gold okay. I buy and sell I'm a licensed gold dealer. So in chapter 2, the name of mines of foot I mine. Ku mining and it akuna muna anokudedza kuti yatite mari. Ongonzi Jerry ndokufonda Jerry kuti yatite 100,000 tite mari. Akuna zvakadaro. Akuna zvakadaro. But iwo Jerry unofana kutonzwa ega kunzi apa paita mari apa. Wozoya kuzoita sei wozosponsor ipapo. That's the principle. Hakuna munhu kuti uyatite mari kuno. Imagine Jerry was even to my friends and ndiwo mari yacho reni. Munhu muchitoida ka. Kana munokuudza kuti tikango tungoda 1000 kuti tisponsor apa. Tva patanga kuti tamba pedza mvura cheta apa. Tata mari. Yarurege kuzvita izvozvo. Arurege kuzvita arushaya 1000. 1000 rekuisa ipapo. Arege kutengesa kana mumbe yake kana kunobatisa wana loan. Ando sa god akuna zvekudedzana dedzana kuti anzwe yatidai so no god should be in it uzandira kutanga kupega uchipega futi ndakambozvitaura apa imwe episode kuti aupege kuharare gwara ratambudza zvinhu zvegoridays ando unopega ukadoma kwariri unopega kukwika kwariri kwariri hawendo unopega goride kuvik force vik force those are the principles are very simple kune ma big companies akaita sana golden valley ndoko unotera uko unotera iko eh wote ukasmoka kuti kasmoka kuri pa side pa side then gold haungopinde mgold usina ku plan like right now inini ndakamira ku sponsor vanhu and it why because uka sponsor munhu paenda mari anokudzinga pavepake because wamuitisa mari even manyorana sei ano yani zvinhu zvekuti angoita sei anokudzana kufrustrate eh anokufrustrate exactly well just anokufrustrate so gold is better kuti uite pakwe pano zvaka kuti apa uri kudevelopa ipapo like kuti toti ini ndakati ndikutanga kumaina zviri serious 2025 right now ndikuchengeta mari yacho ukaisa pa side kana 100,000 apa pa unotanga pa 1 month ukawana 10,000 and it
even ma uya kwari kuma 20,000 unongosina kunyora bodzi uri kudevelopa uchiend but wakati une mari shoma woda kutanga unoneta usati wasvika and one ndo in terms of mining and the samples zvoda kungotorwa ndezve sciences need to kutora ma samples kuona kuti pane chii zvauri kuwana izvi because ma samples ari kumazano you can actually say kuti uri kuwana mari yakati through ma samples and it then for buying now the buying munhu should know gold right kuti gold ndere yellow and it like ndakaudza Oliver taitenga remusango takamuti uka kwaitotenga gold ndokwakasa mari kumhomo and it vanhu vakaita zvavaita unofanira kutora gold roro wozvimara saka tuma gold the toast rinomara so saka unofanira kuzvimara vana richimara rifanira smooth okay toast rinofanira kukumara rakumara woona kuti ndere yellow handizi woona kuti ndere yellow woisa pamari wogwedura nevazvino vako ndo mapindudzana ndakaumbaya wogwedura nevazvino vako rinofanira kuita se kugweduka bose vanhu vaisa zvinhu pakati ka like anonzi matoast woisa pamari wagwedura wagwedura wochisa muacid bose acid inopisa zvimwe zvisiri gold but gold atese arichi apparatus waisa muacid gold rako wozorinorikomesa nemoto iwewe ndiwo uchapisa nemoto nechikuni chachiya wapisa manje wariscale warisa muhomwe ndopa unobudisa marwera sei kubhada so zvinoita makorokoza manje anotora kadombo so okuratidza kuti ona sample saka imbondipa $20 ndiri kugiga ndiraita sei ndoda kubata saka iwo uchiona sample unomupa mari yaye saka Oliver ndakamuti aya Oliver isu ati taurire zvesample toda rashi ratabata ndoratodhira naye so that guy akaita exactly zvandakamudzidzisa just like izvo zvirizvo uchitenga gold pane mwe wandakambo akanga anda approach awo zvinobetsera nemuno marare achida kutenga namudzisa dzisi uzata nasvika pa gold haufani kuchiva uchiva mo kuti wane mo ramba uri principle so mfesi akangonzi vakaya ne gold so vakuratidza kuna gold varona zveshuwa kwansa zvatoda kuti ngoti ungobhadhara vanhu vaka 3000 vaita sei vaende bozaru kumanya manya bozana gogora nakachimanya manya zvekunyepa ka isu so sarati wana chi zvakawanda saka apa papa tichatowana more than 3000 ndakuzoshia newe hachashia nechi pakangobhadhara uku rinosara ra brasso ringe sir gold so iwo munhu you need to be patient let's do the process tell the process to bodara and one so ndo ma principles ndo ma principles e good auterere nyaya ndinofotanga vari bata saka vanhu vasavharu kunzo saka taura manje ma principles e book rush 2 quickly ma principles e business yeah that one ndakangwatora kubva mu book re a good story to tell andika ma principles aripo ndirakanyora ari 15 and it's one it is simple but vananotanzi zvakaoma sekunamata kunamata kwakangooma yekuti put God first ndochekutanga somebody ini kuti ndiye pana pa interview is because of God exactly the driver of our car had an accident munenda almost munenda almost every day but unga munangonongochereka nikobudoka one obva tosangana netsauni saka ingo believe kuti kuna mwari chokwadi andizika so number 2 kuti business rako ri sustain pane inonzi planning yaye kati ti plan atisungoti tungo plan unofanira kuplana wonyora pasi zvawa plan goal setting kuti nda plana kuti tirakuita sei zvanda plana izvozvi sendi kuti kuzvinyora inini unofanira kuzono refer kuti zvanhasi inandiri zvokuplana zvokuti anzi plana 5 years 10 years unotanga kuplana zvanhasi woplana zve week zve 2 weeks up to 5 years and so you need to plan your things wa plana now unofana kuti every day inini sandarara ndopinda mu office ndona zvanonda plana otika zvabuda sina kubuda ndezvip so Cossy Rules kuti rambe ripo it's because of my meetings that we are planning we plan a lot so uka plan apana chino rasika asi remember ndine shop yangu ye furniture ndakamusara ne one sofa vashandi vakakumbira kusiyawo basi vachiti zvaita sei zvaita serious Indikavati aiwa I've got a plan. Ndikanzaiwa. Asi iwana plan kati aiwa iwo wato sara boza moka siasi vakambori 20 kamfenish. Kati iwo shamari ndikukuda iwewe ndine plan inini. Andi mari yako ndikukupa salary. Eh.
Kweo chichanet. Rendi ndiri kubadana. Ngatishande. Kwanze totengisa one sofa. So ndikati I have got a plan. So within a month ndakamanda kanda kanda zvinhu. Pane vanga siya basa ka. Vazodzoka ira kudzoka ndikati I what. But you ende ira. I told you I have got a plan. So kana one plan ningotori bom. Anditika. Then what plan now? Number 3, stay in your lane. Can you stay in your lane, Jerry? Jerry Chad Vendor, Uruda consultants or Uganda. What do you mind? Go sing as you. No, but it's no, but it's so to stay in your lane. Yeah, you need to do better. I'm not going to say so to put Susu. That's a guy good in dream gold. Gold no course. But that's one that is a zizza. Wanda. My furniture. That didn't know to let us finish and not it. And I can see on a TV shows. And the guy, Vandasia, who she penetrated one and one. And one. That's here, so go on. So to go to the shop and the motor, even when the choir code did not answer, overtake when it is safe to do so. Don't just overtake. We overtake on the disorder. Bend the accident. Just must be limited to 120. So, you can see mining. Stay in the lane. You want more experience with your mom. Can you see just like this? I'm going to go to the house. Rambo Repub. Number 3. Then, yeah, it's obvious. Yeah, discipline. But can you see discipline? I'm going to have discipline. I'm going to have discipline. Save a marriage. So, you can see. They found my basketball. So you need to be disciplined. Apana two ways. Then imwe, yandaka wana yakakosha. Isimu ma books. Irutanga mbugura angiri. Should work with your spouse. Work with your spouse, Jerry. Inini at 21, nanda tizirwa. Kazi wangu aitenga goridoku. Inishi manya uku. So working with the spouse, manji. Shaka nakira manji. Kana wane barika. Andizi. Kana wane barika. Sendi ne barika. It's not a secret. Kana wane barika manji. Madam, andizi. Wakala wachitreka ma finances. Wano kachumote. Kwa maini ni irugu ndao iri nani. Yaka wande ya rukusara kulu kandika. Shaka ipira manji. Kana wakala shanda ni mkazi manji. Anifungwa jese nduga irugu ndi. Uruguta wala wanjeri. Kana tuka hivi gamari wepe, unuona toka jomuruwa. Ula nikachiti, uyatupu ya kawande. But tuka weka na esposi ya po. Ukaitake clear kundosa ndrugu ite. Madam, wako nduwa nutrika ma finances. Like, nima ikosi wangu nduwa nutrika ma finances angu. Kutapa, tilipa $10. Tula kushika $20. Toto piwa unzi, nguenda kwa Jerry. Mare fuyo hii. Toto di, oh, thanks. Kwanza, muda usida, same na muda kuita. Chingwechi waya ichi. Aditi. Chondika usida, kandue da jitao, but inenge ichikura. Inenge ichikura. And even my friends, watosha nda nao, like ini dine upawa nwa nutenga gold, ya nitika. Ndongo tumira my course. Kutumfone hile. Ia kati, doti, mara isi hango. Mwune ndizi. Manager chini. Not doing this sponsor. So that way now, inu kudara na singa shande na sports wangu, like, ndaka tanga na wandika, ndaka zombuwasia. Da simba. But mandaka zoka hapa, shindiru shukutu enda, shida iso. So you need to work with your spouse. Shindia my advantages aka wandisis. Yo. Then in... Kwa mwanu watara kwa kuti spouse inu nita. Inye kutuwa, nende ma game, ere, kano tipando kuti spouse ya chunga, so unoti. All right. Brain kwa kusarudza spouse. Kwa zinu kwa sarudza msaladika. Wataura Jerry, ndakambotaura ndichidai. Ndichiudza vana vangu, ndine zvafana zvakomana. Ndichiti kana wauda kuroora mwana wangu, tanga wamboenda kumba kwa mbuya. Unoona kuti ivo vageresei. Kana ukasvike wewe, ambuya wewe vakatorambana na mudara ripoto zvati hakuna zviriko. Ukasvika pepe pachingondo wadoro pari pa Discord zvati chi ndo live yamjira. Ndo live yamjira ramau. Ndinzisa. So in the kata urumboro kanaka pa kuti you need to choose right the spouse. You need to choose. So in my course manje vakandida tiri ku primary. Zviri mumbhuku rekutanga. Tiri ku primary. Ndiri prefect, ndiri grade 6 or grade 5. Ndisina chandinacho. So munhu yeye ukabuilda naye handiti
ana pano ku destroy but vanozoita kunzana Cossy Rules vazi vanenge vane zvavaru vanenge vane zvavakatarget Cossy Rules akangondita so bo anoona so ukatora the right spouse why nyatso kutsvagiridza I think ndakazvita kutengere kwafana vangu kuti you need to go unoona kuti vanomborarama sei that way uno wana the right partner waunokwanisa kubuilda naye business. So pamuno zonetsana pepe unongo katora vem street ya vem jolo waiko mazwana. Anwa. So my road run. Eh my road run. Eh ngati mu team sango. Yeah. So you need to work with your spouse. Okay. Mm-hmm. Yeah, I think that's a very good point. Yeah. Ya ndakaona kwandiri ndakaona ichishanda. Because madam panonga chitrika ma finances ka zvaibuda bo. But vanofunga kuti wauda kuti awega maya zvibude bo. Pane zvakwanda zvinoitika. Yes, anogona ngoyo pambacho nekuraita kana decision, anogona zvokuti but dai tadai. Mhm. Ende anokudzora. Ende vana madecision anotaura na madam vanenge vakanyatso vasena ne stage mhanya mhanya. Ini madam vangu vakanditi ndikavaudza kuti ndingaruda mari we. Anze kuti uyo mwana wangu urikunditi no. Ini ndo vandatoterera kwazvandikangonzi auya ari kundirambira uyo ende hazvipotse ukata zvemusoro wako yoga urinozvirova kuti haura saka ujeni kwenyupa yamunzi unobvunza madamu decision inenge yaita kuna madamu ine yaita kuna madamu that's good so last point tine tatora 4 saka nhasi tatora tombotora 5 handizvo kuti turu kuti team iziye kuti tsvage inofanira kutsvaga yemapeju ndokwatichapedzisira amwe 10 Because in my face, it is very important. Asaka list is. All right. Gatita or age two, age is five. All right, pane honest. Honest, eh. Honest be your honest pace. Inini akandipada. Kunani manje. All right, honest, wangu wakatangira pakudai. Ndagara na single mom anditi. So mai wangu vaichengeta pazvima stories, vaichengeta ma coins akawandisa. Ma coins, ma 10 cents. So rimwezuva ndakatora 10 cents one. Akakawanda ndikati amuchembera angambozvo mangu anga sinaita chikoro kamangu. Kana muchembera angambozvione ndatora 1. Ndatora 1 wanga vairinga mari yao. Vawanwe vereka futi vaona parushota chi? 1. Pachota 1 now. Mumu zvakabva vasvika isusu takazvara 3.2 inina sisi vangu. Kwanzi ndanatora 10 cents yangu. Ina nakuti sina kupindura. Sisongo kwavati andisiri nanofana ari Cossy. Mumuzongo vati Cossy atore asina kuita sei kupiwa. Cossy wewe ndiwe watore. Chamara apa ndinda tora ndikuzvizira apa muchembera ari kundirambira ruzwa. So zvandakaita I secretly ndikanodzosera 10 cents. Ndadzosera 10 cents. Ndopa ndakadzidza kuti mai wangu achintrusta so andifanira kuvarasisa. So Jakazo ndi better in life now. Like what I said, ndotenga gold. Mwezi wanda waya kunoku Harare. Ndatenge Mulungu andipa extra 50,000. Dream road. Mwandaka fondera ndi madam. My course. Mulungu andipa extra 50,000. Kwazo nga kati. Ito mfondera jeji. Umuze kutichi. Kutindozo. Kutafona ni Mulungu. Vati 50,000 kati. Kwanzwa muno Blake wewe. Blake kudzora 50,000. Kwanzora ndano ishandisa paunozoya toita setu balance. And one. Murunga ofandisi ndio muno Blake wanataka kuona uko. Then next thing zvakaitika manje. Ndaenda kubasa kwakafunda piwa mari. Ndauya usiku one. Ndapiwa mari. So during the day, pane electrician akapiwa 10,000. During the day. So pamba ne makamera. So murungo vandi fonera futi akati ndakupa extra 10,000 kayo ndasina kupiwa kai. Ndakati no boss amuna undipa. Kwazi no ndakupa ndakutoisa pachi pa account pako. Ndakati no haupei zvangu kana my sister kuti chi makandipa pata ndina ubvatoisa ubvato sendra statement aisa. Mangwana ubvazotendudza makamera rewind makamera akanoti apa munhu yawe. Ubvandita ayo munhu we black we uri right we. Ubvandita kubva nhasi. You are my blood brother. Exactly. So aindipa mari shoma. Akabva wedzera indipa kuma 500,000 kai kutenga ku. Akabva wedzera akati mita hi. Akati andicha balance. So I worked with him for 7 years kusinga balance iro jeri. So ndikuti honest. Uchingono tora mari yako ngo. Asinga balance achingoti ndikuzvati ne million yangu. Ko tora utenga so. So
you can do zvimwe zvinzvauruda through honesty andakatanga nayo. So honest pays. You know, sustain. You know, sustain out because wafana Amazon ndo zvasingaziye kuti even babasa chepo. Ukapuwa chinhu. Ingovimbika. Ingovimbika, yeah. Was the moment I don't know when you but when you say no, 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 trust. No, more soon also. Pocket can on the micromanaging. Because the end goes on. Munhu yaenda pachimba ndikamupaka 7 mai ndofongerenga ka 55. Kuza kangu buda pana vacheti namba $20 extra chadzoki. Ukamupa mota aenda kwese ubuka. Anotendera takuisa ma tracker manje. Ane make sure that I don't aiudza hama dzake dzese takamboita mumwe pabasa pedu. Munhu mukuru akatotena 40s pakati tinai. Ndamupa mota atina umudzwa kuti ne tracker. Yakafamba bhawari seri marare. You see now. Muna kutosa kusiyanga muna chakuro 100 kilometers ari marare. Yeah, point number 6. Pane andona mabooks inonywa nevane kunzi networking. It's not about networking chat. It's networking with the right people. Ano make a decision. Inini ndikauya pana pa Jerry. Anani de kuona mugadi. Kozi panato ya mugadi pa gate ndamkumbira kupi ndakachitora apa. Ndakachitora apa vato zoti ndiani. Basa uyu. You see, but ndikaiuya ndikataura na Jerry. You make a decision Jerry kuti ipape. Izo zvapa kukapa ndazongonzi paka apa. Because kune munhu atoya akauza kuti no, gapa gapa. Because you need to network ne munhu anokupa anokupa the right contacts. Kuda zvekuti wewe ungo tindoda ngo network ne anyone ari kuti azvimutoriro ari kuti azvechi ndakaona nge papa inonyorwa nzi networking yaka vana vanozvikanganisa because kuti pedzise because anozongoenda kuenda ku network kwese kwese. I've got my friend wandoshanda naye as a friend, unfortunately anoshanda naye anonditi boss mimi I'm network ka mimi hamuzivi zvikuitika kunzo ara ndinzo zvomujoro zvikuitika kunzo hazvinei ndini. So is it very important? Like ndakatozo zvona muno mara so pano kuchida kana 20,000 kuti pi munhu andiri kana chingorana nana ndakachiko ndipo mushaiwa but you just need 20,000 kuti chingopiwa mangwana edzosera. You see zvinzo tofamba so you need to network net the right people vano make my decision ayo mutoriro terira va no kuna basefe right pane ndakambotaura last time yangu yekuti don't neglect ndakamboitaura neglect yangu fane kuti unofanira kuramba uri mpath mako imomo kuzvinzwa kwakambotanga nazvo zvazvo sarigidzi sarigidzi takamboitaura saka so don't neglect then 8 pane kunzi learn from your mistakes exactly and other people's mistakes wokopa editor wo swipe script rako. On that one, I will maybe add the life story gang. In Rukadoma. Alright. Panapana you will touch with jamba. Panapana got my first car. Panapana then you're out to Cossy Rules. So I was the first person with those rules. Panapana Cossy Rules. Panapana Vad, the Cossar, I say, I lose the Cossar Gutonga. Then I still remember I'm saying, do you have a seer? I got Vadu in the marker. I got to Gutonga. Oh, I was but as a man explained later, I hear. Kuti Cossy principles. Don't my principles angu. I don't know to so, there's this guy now. He's now big. Maybe I will mention his name. Although I think as you did. I don't know Kevin. He's now big. Mining industry. Kevin, I didn't think I said gold. I said I'm a big. I remember the talk. But the idea, that I'm mind inspired. We are the same age. So, mind inspired. Then go down the street. Pamuri pao. And it. Because I didn't think I think a motor, like motor than I think at this age, you know, Macrocos. Yang I to work at Tenga that same Kakatenga, motor than I got from Panazo in. I got Sugapo Stenga, Chica Corolla, Chi, Jess Saga. I took a Tenga, I wind up a base pound, but I think a gold. What moves them when you can never say that Tenga will take that pin to the tone. So I didn't offer a wife, I only phone it out. I've been doing it wrong. No. I've been doing it. So this guy, I can't inspire Pakuti. I'm not going to do it. And I got told my mistakes here in you, ma'am. No, I'm not going to get it. Couldn't this get bandida? I didn't know the same. I told him that I wanted to go. I didn't know that I don't know that. I'm not a department. Quantum that I mean by it as a borer.
Saka mamsinga shande Saturday ne Sunday. Ini ndashanda Saturday ne Sunday. That's what Saturday ne Sunday. Kosi bozi ndaibhadara kwadarika ka. Anenga sipo. Bonde ndatora ne washande wangu vese ka. Todati kubindura andowa. Kwandanga ndatona kuti papa pa ndaita sei ndafamba. Ndapinzi. So ndakangotora ma mistakes yenyu aya, ndaita sei mandagadzirisa and it's true. Akatozondudzwa kuti mune barika ina na barika. Akatora kuti mistakes. So you need to learn from my mistakes. What I say ogadzirisa. Ko point number 8. Number 8 pane kuti don't give up ya, yeah, iri obvious. Ikuti pane pazvinomboma zvafana inini. Ah, pamangamburuwa pa. Eh. Ndakarowa vana vana kuzvizanda rowa. Ndakaramba ndirichidai dai zvangu but ndakangoti mwari mind chadzokera paya totangidza futi pa. Amarowa mari akawanda. Anarowa mari akawanda, anarowa mari akawanda. Ndaita ndifenda karowa but ndakarowa ndo experience. The experience actually. Then imwe ndekuti act normal. Zviri mumbuku rangu. Ndai ndine million pasi pembeda pandefamba netsoka. Ndivangani vangazvite izvozvo. Andiwo. Act normal. Mubhuku amwe ndoverenga vanoti izvo hanzi act poor. No, you don't have to act poor. Yeah. Aiwa. Just act normal. Waita poor manje ka. Haufani kuzotambura uri pasi pezuva futi ka. Zvino zvekuti wakuda kuzvifoseredza. No, so ndikuti normal, just that's being image yo chibudo kunzoko sometimes. Yeah. So business need to act normal. People should not know paune mari ne pausina. Zvino kubatsira izvozvo. Ini pandenge ndinayo hauzvizivi. Pandinayo hauzvizivi. So just act normal. Ngo muna rungofamba oso. Chasi zvizvo. Hakuna anga mufunga ndiri MP. I mean nasina zvione last time ndakaisina kunyatso kudai dai. Sana sina teka ndai dai. So I told her about the dear Cossy Rules, dear MP. Ndori MP. Eh, yo ZANU-PF. Chai chai. But ukandoona kuvene mota nechifamba nayo just mota ingori normal. Normal. Wabisa ma roba. Visa even vanhu vanouya vachida kukureta kureta hauna. So just act normal. Either unayo hauna. So izvo zvakasustaina business redu stereke. Then imwe iri obvious yekuti munhu you need to read. You need to acquire knowledge. Yeah, you need to. Unofanira ku ini pandakatanga kuverenga matiko ako pa ndakatanga pari pa Instagram. Instagram, amazi ya Facebook. Matatozoya ku inbox. Because ndandawana something from you. So munhu you need that. Verenga widely. Wauri kuona usano compete naye ndano compliment naye don't have to chita izvozvo tofanira kuti compliment jeri neni na Cossy jera chirova zvake zvikonsultation ini chirova zvangu zvemining we compliment chirova basi eh not kuti hanzi ndauda that competition I think but apa chipanda munda siyere was he 15 I think taroa taroa yeah I think my chabasa ngoma maybe lastly I think I should say ndakaona my brother coach Arthur Marara mkoma Marara vachiti hanzi gorine gorire zvivindi nazvivindi it's true ndiri kuwedzera nchiti zviri mubhuku rangu waita zvivindi chivagwara gwara rina mbonje meaning kuti pane pa panonzi high risk high returns kasikana wabata nawo wachifana kuva gwara kana wabata mari yakawanda hauchafana kuilose I mean, you can't just buy this. But the number one is, why does you invest? You cannot tour. Why does you do a tour? But you can't just buy your money. Hey, to protect what you have. So if I invest in Bagera, in the last number, Roa, they invest in Bagera, don't find it. But in your good day, it's called Roa. Good, this is Guara. Good. Katidaro wana jera nditi ndotocha kuti paiwe jera kati tichibhangira so ndinovanda kutangira my boss gwara ndorotanga ka ndovanda kutangira saka pese pandaitangira vanhu manje ana vanakarowa bonde ndikakutangira kuti munyama obva wadona anova so ndikuti chiva gwara gwara rina mbonje ndakana mbonje ndakana pandakanzi ndarowa ndikauya ndakazvimba boss ndochika kurowa just like mari waita mari ichika kungonzi madridira anongonyuka nyuka aya no funga tonga moya katanzi funga kaviri konga kaviri but every day mbufunga kuti but jeri sei dai so funga kaviri so ivagwara ndikatipedze I think you so much Mr. Cossy maita basa so totenda vanga vachitiona zvara nhasi nemashoko makukutu anga chitaurwa I think zvanzi gore rino ndirechi ndirezvindi ngatipushei kuti zvinzvidi zvibudirire
But tinotrust kuti nyika yedu inobudirira zvinhu zvedu zvichafamba and munhu ese inspirewawo wanongoita kuti pfungwa dzavo dzichinje. It's all everything zvinotangira nekufira muchi mpfungwa dzedu. Saka tinotenda kuvaterere vedu, remember kuramba muchisubscribe, remember kuramba muchishare mavideos edu, muchiti supporta kuti tirambe tichikwanisa kuitishare pamhepo. Tatenda zvikuru, tona na futi next time. Thanks so much. No, thank you. Thank you.